makatipa njere tiri pano panyika, makatipa njere tiri pano panyika, dzokugadzira zvinoshamisa, zvinotyisa nezvinoyevedza. Zvino tine mubvunzo mudiki-diki kunemisa matenga baba, musati tsamwire mambo pakukakavara kwedu nemi. Zvamakambotipa njere tiri pano panyika, tikagadzira mapiritsi, mishonga nemasikani, madripi, ma-x-ray, ma-oxygen tengi. Dzaive tsitsi dzenyu tirarame pausha dzinouraya baba, dzaive ngoni nyasha dzenyu tivhenekwe munyama dzichinge dzadzimba. Ko zvino seiko sei yave mativanzira pane kupona kwedu, sei Mwari mativanzira pane kupona kwedu. Taparara Ishe twapera here nedziwa mupengo coronavirus, wakabva nevipo wakagadzirwa here, wakatangira mai naiwe murai. Misha mizhinji vakavhara hangova matongo, vabereki vakauraya vana dzatovanherera, vana mai misodzi pamatama dzangova chirikadzi, vana baba vari kugomerawo dzangova tsvimborume, kufema totadza miromo mhino angova matende. Taberehwa Ishe tagumirwa isu, patinoperera imi ndipo pamunotangira, saka tinunure yave tikonesei nai Mwari. Makarova nyika yose nemamota, aripo here wakatadza pakati pedu topera baba, aripo here wakatadza zvotopera wani baba. Mutumwa waMwari akamira pabhuro rarauna, akange achiparadza vanhu achivauraya kwazvo. Dhavhidha wakataura nemi, ini ndini ndakatadza. aya makwai baba, Ishe atadzeiko? Aya makwai baba, Ishe atadzeiko? Ruoko rwenyu ngarurove. Ini ndini ndakatadza. Akadya matunduru kukomo, iye ndiye ngaabwadzire. Mutumwa akati achitambanudzira ruoko rwake kuJerusarema mambo, kuti ariparadze rose. Imi Mwari makazvidemba pamusoro pechakaipa, mukati kune mutumwa baba, chidzosa ruoko rwako. Kana COVID kuri kuda, kwenyu muri kudenga, ingave yakagadzirirwa pasi penyanza naSatana, ingave yakagadzirirwa panyika ino nevavengi. Ndizvo chidzoreiwo ruoko rwenyu, izvidemba ipa kuparara kwedu. Zaidi chinyemba naye ari kuchema, hanzi tsaurai nai mwana wamaisitela, tosiya here mukoma vana dziri nherera, tosiya here mwana wamai vana vachichema. Ndinongotyira vana vangu ivava baba, vanosara nani ndaenda nyika dzimu, vanosara nani ko ndaenda kuzingadzo. Ndinonzwira tsitsi pwere dzangu mambo, dzingasara dzichitambudzika ndafa. Ngatirovere mabhipasi tikumbire nyasha, tinoti yave tinunurei.
kuwa. Stay indoors, my friend. Musabude hama panze pasere nerima. Keep social distance away. Musamire pane vafarisi, musamire pane vanyengeri. Wash your hands with the blood of Jesus Christ. Vasikana nana mai, musabate mushonga. Vakomana nana baba, mungwarire kubata mukaka. Remember to wear your mask of holiness. Vana baba sinoirema, muregere kuchiva. Vana mai kutaura tau, ngakuve kushoma. Vakomana nevasika, regerai kutuka vamwe. Paunonditi musoro pangu, muchinditi bangulex. Bangu, unenge uchinditukirei. Hama yangu ndakakutadzirei koiwe. Uchanotongwa na baba. Zvawapfugama maminetsi 32 uchinatira sumbanika, uchitikitira kwazvo. Wambopfugama here maminetsi 2 chete uchinamata kuna Mwari Baba. Zvavanokunda zvose, Mwari ndivo mupedza zvose. Vakarewana makingwazi, chamugwegwedu chamatindike, wendefanya mafufungwe. Chamahiya dombo guru rakarashiwa nomuvaki. Mwari Baba tinokumbira mutinunurewo pahosha inouraya yeCoronavirus. Inoda kutiita chamutambarare mutsetse wemarinda. Yes, chaya. Pakujema